Pokelo takaona moto nezuro. Mwana wa Gire na Robby. Akatotera chichuku. Taimbotongesa chihureeeeee chake asi chimbotibvisa stress. Nyama dzako mwanangu dzakaomarara. Unodiwa? Zvinotsa wa. Sheka chibelani. Sheka chibelani mwanangu, sheka tambira nyika. Nyama dzakaoma mwana. Yes. Nyaso tambisa mataidzo Pokky ndiwe chiko sheka. Kutama wakatarisa kuipwetu kumwana mu. Sheka shidona kushekwa kani. Amai munangagwa. Sheka ikana amai munangagwa hoi. Sika na nyama dzaomarara mwanangu. Age wo wati kure. Hazvina musi. Asi makafara ndisaiwa tomboita basa utibvisa stress. Tati ndiri kutsvage Pokelo umbotibvisa umbotitambira. Because yane zuro. Kana nyama dziri kungorwadza nekungotaipa tichidai. Tamba mwanangu.